Zvino papadare iri andasangana naro riri pamukaranga uya. Wai pamuzukuru-kadzi uya azogwa upfu. Pane shavi. Pane shavi. Rekumuka chaiko. Shavi rekumuka chaiko. Shavi rinagona. Shavi rakatoberekana negona. Zvemudzinza. Zvemudzinza. Zvisina kumira zvakanaka. Zvisina kumira zvakanaka. Rinotogwedebudza apo. Rinotogwedebudza apo neapo. Rinagona rume. Rinegona rume. Rinotopota risangane mukaranga. Rinotopota richivata nemuzukuru-kadzi. Unorota kangani une muchindarume. Kwai kangani uchirota une muchindarume. Wereketa zvine simba mwana. Zvinogona rakadaro. Kwai gona iroro. Aribata pamukaranga uyu. Aribata riri ramagogo. Unoti risare rakadaro. Kwai moti risare here. Nokuti harizi kugumira kapamba peuyu. Kwai harisi kugumira pamba peuyu. Rakupfurikidza kupinda nemumisha iri. Rakufamba chero nemumisha yevamwe Noti bodo. Yauya. Kana magogo acho ngazvitaurire ega. Kuti anoda zvisare zvakadaro here kana kuti zvibisiwe. Tadzoka zvakare kumhondoro kwamanyewe. Eheka tinana sekuru vari kutondera paya pakubatwa kwevaroyi pagokwe. Vana sekuru ivavo ndio vatinavo zvakare muzuva ranhasi. Kubatwa kwevaroyi pamhondoro part 2 ndo vatinavo zuva ranhasi. Regai tione kuti vanobatwa sei varoyi muzuva ranhasi. Timbokurukura kanavo varoyi vacho kuti naimi muri kumbozvifambisa sei. Hamudi kuona vamwe vakagarika here mudzimba seiko muchiroya imi. Munomboroyera dzei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri eZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.
vazukuru zvimwe zvanzvisa tsitsi. Sekuru vari kuti vazukuru zvimwe zvacho zvinonzwisa tsitsi. Pamukaranga uyu. Pamuzukuru-kadzi uyu. Kushandiswa. Mhepo yekushandiswa. Kuti iya vaya vandabata vamweni vaya. Kuti vaya vari kubatwa vanotora ndikati ndamuzodza mupupu kumeso. Asi ndaritsvaka. Gwara racho ndishavi. Inyora chii. Ndikaona kushandiswa, kutorwa, kuputirwa nemutombo. Yavanoshandisa vachifuridzira. Vomuti wetanga kubata apa. Iwe tanga kubata apa. Hazvizvi zvake. Wotanga kumutungamidza mberi. Zvino kuti ndimuzodze mupupu kumeso ndabva ndamunyara kuti. Ndimuzodze kumeso. Ndamunyara kuti hana vazukuru. Ngataiwa kubatidzwa kwaunoita ndokuzodza maoko. Kwai ndosaka muchiona ndamuzodza maoko. Ndowandazodza maoko. Kwai ndosaka ndamuzodza maoko. Kureva kuti naka vazukuru. Musashandise risina mhaka. Kana une shavi rako, ita shavi rako ushande zvaunodini. Zvaunoita uri wega kwete utora asina mhaka. Akachena akajeka murovere mhuru. Pamweni vazukuru tinago rungano vedu ruya ndakachiwereketa chinonzi uroyi chine mhando dzakasiyana ndoda kuti munzwisise ndoda kuti mundihwisise
Kwandapedza kubva pauri ndawereketa kuti chii. Kwai pandapedzera kutaura ndichitsanangura pamusoro peUroyi ndataura kuti chii. Zvino apa padare iri andasangana naro riri pamukaranga uya. Kwai pamuzukurukadzi uyu azogwa upfu. Pane shavi. Pane shavi. Rekumuka chaiko. Shavi rekumuka chaiko. Shavi rinagona. Shavi rakatoberekana negona. Zvemudzinza. Zvemudzinza. Zvisina kumira zvakanaka. Zvisina kumira zvakanaka. Rinotogwedebudza apo. Rinotogwedebudza apo neapo. Rinagona rume. Rinegona rume. Rinotopota risangane mukaranga. Rinotopota richivata nemuzukurukadzi. Unorota kangani une muchindarume. Kwai kangani uchirota une muchindarume. Wereketa zvine simba mwana. Zvino gona rakadaro. Kwai gona iroro. Aribata pamukaranga uyu. Aribata riri ramagogo. Unoti risare rakadaro. Kwai moti risare here. Nokuti harizi kugumira kapamba peuyu. Kwai harisi kugumira pamba peuyu. Rakupfurikidza kupinda nemumisha iro. Rakufamba chero nemumisha yevamwe vasingoti bodo. Yauya. Kana magogo acho ngazvitaurire ega. Kuti anoda zvisare zvakadaro here kana kuti zvibisiwe. Magogo wereketera vanhu. Ndoda kuti zvimuritswe. Zvakanaka mwana. Nariwa. Mazviwa here vazukuru. Ndinoda kuti dare repapa parigopindwa mumushamaro. Kwai ndoda kuti dare ripindigwe mukati memusha. Gona iroro roparadzwa. Gona iri roparadzwa tese tichiona shavi iroro robiswa. Shavi rogeziwa. Nyenyora dziri kumusana kwacho dzoparwa. Ogara zvakadini. Mukumbirana munyu. Sekuwereketa kwandaita mavambo paya. Kundinoda kuti musare muchikumbirana chinyi. Gadzirisa magogo. Wagadzirisa matara ako tekaira zvako. Inini ndandifana kufa musi wa12 October. Iyayo akagara akagadzirirwa kunzi aparare. Negona iroro. Zuva rari kuwereketa. Zuva rasangana naro rematari. Iye akifa. Iye akachena zvake. Iye akachena. Uyu akachena. Uyu akachena. Akajeka nhamo nematambudziko. Akajeka nhamo nematambudziko. Ngorariwa kwasinganzwisisi. Oshaya kuti kuchava chii. Oshaya kuti chava chii. Osangana zvene mhaka yekuti anogona kuparara. Osangana nemhosva yekuti anogona kuparara. Oshaya kuti chava chii. Oshaya kuti chava chii zvakare. Unoda kusunungurwa mwanangu. Ona remukaranga akakutumbura rikaparadzwa. Ona ramai vako rikaurawa. Iwe unoraramawo zvakanaka. Warinzwa? Muroverai mhururu hana chaanoziva. Leanda. Toda kuti mutitauriwo zvataurwa muri kubvumirana nazvo here? Ndobvumirana nazvo nekuti zvaonekwa nanasekuru. Nekuti zvaonekwa here kuti munozviziva? Handongoti ndozviziva nekuti ndini nazvo. Aiwa tisi kukumanikidzai. Ndozviziva. Munozviziva. Makauwana rini mushonga uyu wanengo yakadii muinawo? Ndisi kuziva ndaumbotauriwa. Imimi maziro enyu mushonga wenyu makatora paanengo yakadii? Handina zvandotomboziva ndangonzi ndakaiswa. Makangonzi makaiswa saka imimi muri kuzviona makachena? Ndaonekwa nanase kuti handauchena. Ndo patati imimi manzi hamuna kuchena. Ipapo ndo patagutsikana napo sati tauda kunzwa nhoroondo yemushonga uyu kuti maane nguva yakadii muinawo. Kakawanda. Maane nguva nawo. Zvokuti mungave maane makore mangani muinawo? Ichokwadi kuti mwana anga paraini yengo yakaoma. Ndizvo zvo zvanaudzwa nanasekuru. All right. Maita yenyu mama. Ndoimba muchagadziswa dambudziko renyu. Zvigofamba nemazvo. Ndimi kama makatarisana nadzo tsaona. Ndezvipi zvamungade kuti taura pamusoro pezvaitika magutsikana nematara aitwa? Ndagutsikana nematara aitwa because ndairota ndini ndikaudza mai vangu vatopopota vasingada katombondiona. Mai vataura kuti ndiri kurota ndine murume?
Saka hanzi chi inenge iri nyoka here chii chinenge chinyasoitika kwamuri? Ziyo kuti chinengozwa kuke ndine murume ndizvoona pasisina kana munhu. Pamwe ndomboshaya kana hope chaidzo ndichitombovaudza. But hapana zvavaita. Hapana. Zvane nguva yakadii zvichiitika izvi? Zvane nguva yakareba. Makamboedza here kuzvifambira? Ndaingofamba kumaprofita. Achiti chii maprofita? Achifamba penyu paground revaroyi. Hanzi ndo panotambira Varoyi. Asi hamuna kuudzwa here kuti ndiani ari kukonzeresa zvekurota kwamuri kuita? Vanombondiudza. Vakati hana yako taona kuti hana yako haina kumira zvakanaka kuti chitongobuda. Vaitya kuti vakakuudza ichokwadi pamwe pane zvamaisoita. Saka nhasi zvamaudzwa muchadini? Hapana zvopira ndakagozvidiwa uri mai. Ndo vanyakutumbura here kuti ndimai guru kana? Ndimai vangu chaivo. Oh. Ndoimba zvichafamba zvakanaka vanzvadzi. Muchabatsirwa nana sekuru nai? Kopandi ndofambiswa 12 October ndizofera. Ameno pamavabvunza vana sekuru vati chii? Vati vanogadzirisa. Saka tinovimba zvichafamba nemazvo. Zvakanaka iyi vanzvadzi. Pane mandimapinda umo zvanzi kudini? Pandapinda muna nasekuru pane matara ndabatirwa kumuranda komana wangu. Matara aya ndofunga taigara ndichingoanzwa mumachechi matiri kufamba. Saka nekundiudza kwavandiita nekuudzwa kwandaita zvabva zvapindirana. Saka inini ndinoti ana sekuru vari kufamba negwara ravo rakanaka. Zvandakamboudzwa ndo zvavari kundiudza kuratidza kuti ichokwadi. Saka inini ndinotenda ana sekuru kuti vari kutipa muono watakamboona pasina kana kudzudza kana kudii. Ichokwadi kumuranda komana wangu ane dare rekupenga. Ndinonga kwese kwandinoenda nyangu ndikabuda munzvimbo ino chaiyo. Pandasvika pese unonzi mwana wenyu mukomana dango renyu tiri kuona rapenga rafira mudondo nekuda kwevanhu vari kuzviita ava ndivo futi vakauraya murandarume wangu. Saka vandiudza vakadzi vairi nemurume umwe chete vakaisa mushonga wavakaisa pachivanze changu Nyamparadzi nemushonga wavakaisa uri kundishandisa inini sagondo. Saka zvese ndiri kungozvibatawo. Saka inini ndinotenda kuna nasekuru nemuripo ati muranda komana wangu asukwe zvipere neniwo musho wangu ucheneswe chakanokandwa chiNyamparadzi chibhiswe. Inini ndogutsikana handirame nokuti handingarasikirwe nemwana handina kwandichawane. Asi zvipfuwo izvi ndogona kuchiwana nyange ndikabhisa. Ndogona ngochiwana chinongouya kana mwana umwe ari kunze anogona kunditengera. Maita oichi isayomba zviningiriki zvipfuwo zvangu zvapakare pane kuti ndirasikirwe nemwana ndichamuwana kupi? Handina kwandichamuwana achakura kusvika paari apa. Murandarume handina saka ndomutora kupi? Murume wenyu akafa sei? Murume wangu haana mborwara. Angoti akuenda kubasa ari mubhazi. Akandifonera apa bumba akati ndakudzoka kumba ndikati chikonzero chii? Zvanzi pai pananga ndiri pastage pai pane mhepo yauya ikada kundidonhedza. Saka ndatongosimba nekumira haina kuzondidonhedza. Ndaapa bumbe ndatanga kurutsa mubhazi. Saka ndaburuka ndakudzoka kumba ndikati aiwa dzokai kumba mukomana ane kuchungurai. Auya kumazuva nebhazi remazuva doko. Vachingosvika pamba havana kana kudya chinhu kana kumwa mvura chaiyo vanga vachingorutsa. Ukataura navo varungorutsa tikubikire chizvanzi aiwa ndakana chandiri kudya. Saka nguva iyo kuma7 dzemanheru vakabva vatanga kuzvimba dumbu rachibva rakungoenda kusvika kunze koedza kana hembe dzasingavhare 7 o'clock dzekuseni vachibva vatisiya. Saka ndochiga chiri kutenderera futi kune mukomana kuti asangane nacho. Saka inini ndinotenda nasekuru nokuti vari kufamba nebhande ravo zvakanaka. Chavandiudza ichokwadi chandiri kuziva chandiri kubata. Pamukomana uyu baba vacho vakatosiya chiga ichocho chiripo. Saka inini ndotenda hangu ana sekuru vari kutichenesera musha wedu. Dai varamba vakadaro vari kubatwa musarambe. Ichokwadi ingobvuma kuti ichokwadi nokuti zvimwe wakangoitwa usingazive nyora pamwe uri kumutwa usi kuziva. Saka zvavakuudza tenda nokuti tavazocheneserwa musi wedu kuti tigare zvakanaka. Ndo zvandinotenda nazvo tana sekuru endererai mberi nebasa renyu. Ndiri kutekaira zvishoma nezvishoma. Waindofamba zvishoma nezvishoma. Nokuti runganoka uko. Nekuti inganoka. Pane kwakuchasvika. Pane kwainoperera.
Pakaperera sarungano pano. Ndo pakaperera sarungano pano. Unosvika pakusiririka. Mosvika pakusiririka. Pakunakidza. Kana kunakigwa. Munoona mukaranga uyu? Momuona muzukuru-kadzi. Mukweguru. Mukuru. Tingangoti mbumbu chena. Kwaya uyu ave mbumbu chena kureva kuti asi gwara riripo paari. Aedza kutsvaka reuroyi paakabatwa. Kwaendaedza kutsvaka shavi reuroyi kana paakabatwa kana kuti paakashandiswa. Ndapashaya. Ndapashaya. Ndaona akajeka akachena. Ndaona iye pachaka akajeka akachena. Namone matambudziko. Namone matambudziko. Ndo zvinongonetsa apa. Ndo zvinonetsa apa. Nango wendorwani chaiwo. Chero ndolani. Hauzive. Haizivi. Muridzirei mururu. Murere maoko nemururu. Wakachena. Wakachena magogo. Uramba wakadaro. Chero ndikati makore nemakore. Ndoda kukuwana wakadaro wakachena uchigara nevamwe zvakanaka. Yo! Zvataurwamo uri kuwirirana nazvo here? Ndikuwirirana nazvo nekuti tsananguro dzekupenga idzi ndinadzo. Dzinotaura kwese kwandinongoenda dzinotaura nemaprofita ndizvo zviri kubatwa nasekuru. Nekufa kwaita baba vangu ndinorwadziwa nekuti vakangoshaya. Vasina kana mborwara paropa ravo nekuti ini zvinondirwadza. Nezvimwe futi zvabatwa nasekuru mukati panhau yepabonde. Pane chinhu chinouya chindisveta panyama neropa rangu zvinondirwadza nekuti padzinguva ndogona kungorova kamwe chete. Nekuti ndozvandiri kutaura nekuti ndozvataura mukati makaseka nekuti ari kuntaudza ari kugona kuntaudza panguva dzino. Nekuti inini munonyatsobatisa nekuti ndine kakunokakamira so handitaure zvinhu zvinonyanyobuda maningi. Nekuti zvese zviri kutaurwa nasekuru mukati umu ndikutendera nazvo handisi kupoka nazvo. Kuti kwese kwandinoenda ndongodzwa zvinhu zvimwe chete. Saka ana sekuru ndavaramba vachita basa ravari kuita. Vari kuita basa zveshuwa. Munhu anopinda mukati umu achita ana sekuru ari kunyepa. Ava vanotaura chokwadi. Vanotaura chokwadi zviri pasi pemvura vanotaura. Ndingandokungakureva kwaningaita nekuti ndakana machitaura nekuti ndinokakamira so handichizobudisa mashoko kanyanya kuwanda maningi. Totanga tichiti makorokoto. Muri kubvumirana nazvo here kuti hamuroyi? Ndikubvumirana nazvo. Ko ini ndikati munoroyi? Ndenda kutotiwo makupenga nekuti ndapinda muna ana sekuru ndikacheneswa. Pane dzimwe tsanangudzo dzavakuudza dzekuti magutsikana? Aiwa ndagutsikana nekuti vandiudza urwere ndinotoudayira. Ndine saidhi rinenge rinoda kutotonhora nekudonha kwandakaita gumbo. Saka zviri kudayira kubva pakati pemusoro kudai. Nyangwe izvozvi ndiri kumba mazana handichagoni kuwacha. Handichagoni kana kumuona sadza kudai. Ndinotomuona zveapo neapo. Ndinobayiwa panapa zvichibuda kumusana. Zvekuratidza kuti saidhi ro rinenge rinoda kutoneta. Saka vati vanogadzirisa? Vati vanokwanisa kundirapa. Okay. Vanotsanangurira zvandanzwisisa. Ndakunzwawo kuroyiwa bedzi ndo kuripo. Ndiri kungoroyiwawo nevanoroya. Asi ndakuroya ndidi ndigone. Aiwa ndafara zvokuti nekuti hana achizangu kuti kudzinza rekwedu hakuna anoroya.
uyu. Momona mzukuru Ndatsvakaya. ndatsvaka gona kana mushonga wakaipa ndarisha. Warara ndasangana naro. Dare Mumba make. Imba yake yeba chake. Tsanga guri mumvura. Iri kuvhunda setsanga iri mumvura. Imba yake ndaona yaparara. Ndaona imba yake yaparara. Kuti mukaranga. Anove mai guru. Mai guru wake. Andioni rakanaka ini. Kwai andioni zvakanaka. Izvozvi ndichitarira ndinoona muchindarume wake achipota achinda papi. Kwai izvezvi ndichitarisa ndokondoona. Guru wako. Muchindarume uya Murume wake akaendepi? Wakuda kuita sara pavana. Mwanangu, ukasave negwara rekushinga mwanangu. Ndaona imba yako yaparara. Andioni chakanaka mwanangu. Gadzirisa imba yako. Ndaona ngoperera ipapo. Ndaona muchindarume wako aguma ugare ikoko. Gadzirisa matare akachena akacheka murovere maoko. Manja. Yo! Vazukuru ndinoda vanoimba vamwene vanenge vachibhuya zvavo vasingaimbe
Zvida muzvauti uchanesu. Simba rehove. Riri mumvura. Zvino mvura ikashaikwa. Hove ngaite simba. Tinoda kuti toimba zvakasimba. Basa redu richifamba zvakadini. Munowana vazukuru ava vari apa. Nyangu wendorwani. Chaiwo. Ndautsvaga ndikaushaya. Vatambudzwa. Vanoedzawo kufambapo nepapa. Kuti uda pamwe tingararame. Asi zvinenge zvichiramba. Madzudzo urwere. Vakachena vakajeka. Ndimi mabudamo. Hongu ndindabudamo. Zvamaudzwa magutsikana nazvo here? Ndagutsikana nazvo, hapana kana chimwe chete chandikumbopokana nacho. Nekuti zvimwe zvese zvavanga vachitonditaurira zvinhu zviri kutoitika mukurarama kwangu, saka hapana kana chandikumbopokana nacho. Manga makambozviona here? Hongu ndakazviona. Makaona chii? Mbotitsanangurirai. Chinoitika ndechekuti kana ndiri kumba uko murume wangu hapo akune kwaari kushanda, mwoyo wangu unenge uchingodokwaira uchingofunga kuti baba vanouya. Asi kana achinge azouya manje nguva diki tete todini, tete atongonetsana nezvimwe zvinhu zvokuti unotozoshaya kuti ko izvi chii chaitika, iri mhepo yachona iyoyo yabatwa pamusoro pemurandarume wangu. Saka ndiri kutoona kuti zvese zvataurwa ndiri kuwirirana nazvo. Vakataura vakati imba yangu indori tsanga iri mumvura, kuburikidza nemhepo iyoyo yakaiswa pamurume wangu wekuti asagare nemukadzi. Saka ndiri kuwirirana hangu nazvo. Alright, maitei. Ndinotenda. Notaura nemumwe.
sekuru vari kuti maswera sei pambwe pachipamwe vazukuru pane matare kwai pane matare akakura pamhuri yamunoona imhuri imwe chete asi hondo iripo ndo yatoda kuti tigadzirise vagare zvakanaka auri muzukuru wake wachona muzukuru wacho akadzidza chaizvo angade achitodzidzisa aitori ticha asi pane zvakawanda zvakadzivaidza hamuzvizive ndodzoka uyu munobona rapo kwai momuona muchindarume uyu akatemwa nedemo akarara akagotsira unoziva pade pamwe ndiri kuereketa ndikutaura ihondo iri pamusha uyu zviri pamusha upi vasara bambo ndevava bambo ava bambo vavo baba vavo pane zvavaibata vane zvavanga vakabata vakasina kumira zvakanaka ayanga ariye danda muzodza mupupu kumeso ayanga ariye akazvibata denda muzora upfu kumeso asi ndaona kuti ndezvani ndezvababa vake asi zvabambo vake izvozvo asi zvababa vacho izvozvo ndoda kuti zvipi ada kugara nenhaka isiri yake nhaka inogagwa nayo ndeyemombe muzukuru ati nhaka inogagwa nayo ndeyechi nemakona akaipa ikagagwa nayo makona akaipa zvinoodini ndedari iroro ogara nazvo kana kuti woti zvibiswe watanga kuzviwaneni watanga kuzviwa pano zvinoodini woita sei rakanaka hapana choipa ndotakara ndoya pamukaranga ndodzoka ndoya pana magogo pane shavi mhepo yakaipa yekutomuka nekufamba kutekara nhambwe zina kufanira famba vamwe vakavata inotovere nyora dziri kumusana kwake iyena handidi kureketa kutaura kuti ndisingabvunze zvande ndisingabvunzi une zvida kwaiwo zvida wazvinzwa kangani pachako masowe ndaizvinzwa kuti wakatemerwa nyora kureva kuti dare riri kukunyepera here kana kutaura chokwadi ndakazvinzwa sekuru kuda kutoti zvibve kuti ndakatemerwa nyora kumusana ikokoko saka kubva kwadzo hadzina kubva kuda kuti sekuru kutaura chokwadi indoda kuti udzibve hapana kumira zvakanaka zvapanhasi uno kuti iyoti aiwa mupwero wangu yasangana nedambudziko rekutemiwa regai titorewo zvipfeko zvake ndiwacho rako raitwa sei ngati aiwa ndauya musununguri aiwa akaita nerudo asingatarisiri kuti ndiri kugadzira ndauya kuti ndizomusunungura asi unoona kuziva nepaiona zvaiitika akati ropa rangu zvarinonzi rakabatwa nevanhu akati aiwa kuda pamwe chii pakagadzikwa iye asina kugadzira achitiwa hama yangu regezawo ndidini ai mai vakatotiwo mwana wangu regai ndibatsire nekuda kwenyora dziri kumusana dzokumuka nyora dziya uya akangubva afungawo kuti kuda pamwe sekuti anogara achihwereketwa achitaugwa kwese kuda pamwe andigadzira haana kugadzira uyu iwe mwanangu mukaranga uyu haana kugadzira hana ropa rako raakashandisa aitoedza netsitsi dzake hongo shaviri ripo asi rudo pauri vanga zviripo imbobatanai maoko muregererane padare kuti aiwa taingofungirana zvakaipa kureketa hapana chakadini ndine darezve rakakura dare musha ndiri mumusha ndichiri mumusha imomo iwe wacho waifungirwa uripi mirapo waiwa mirapo kuti wakatema
Unaona mafana Ai muona mfano. Kazukuru akakadiki. Kamzukuru kadiki. Kamweni kachena kaifungira. Wai ndiye umwe wacho wayo wevaifungira. Ndiye vakanyangira nhambwe dzesiku. Vakanyangira nguva dzeusiku. Inhambwe dzewereketa imbiri. Kwai nenguva dzatu. Unedzwa kuti vane gogodza vari vayani. Vanomutema. Ndapinda mudare mangu ndikatsvaka. Kwai ndapinda mudare mangu iye papinda mudare. Wese ndikatarira. Ndikatsvaka ndikaita wose ndikatarisa ndikaona kuti aiwa. Kwanga kune mutambo yetsiva yanga iripo kumashure. Kune kuvengana kwangogara kuripo zvako. Kwakapawo mhaka vasina. Kwakapawo mhaka vasina mhosva. Hana mhaka. Hana mhosva. Chenurana naye. Kwaichenurana. Batanai maoko. Batanai manje. Batanai maoko. Batanai maoko. Ndingatiregerana nei. Hongo gwara riripo. Pangarambe pane mhaka. Kwai hongo pangarambe pane mhaka yekufungirana. Muri vana vanyamunhu. Asi muri vana vanyamunhu. Wiriranai. Wiriranai. Itai zvimwe chete. Muite chimwe chete. Iye ndakuwereketera muchindarume. Kwai ndakuudza muchinda. Kuti uya padare pangu. Kuti uya pano padare pangu. Ndoda kuti ndikubatire. Ndoda kubatira. Vakakuita rakadini. Vakakuita chakaipa. Uyo asipo handisati ndamuchenesa. Asipo kwai handisati ndamuchenesa. Kuti haana kuya mudare mangu. Asati apinda mudare rangu. Zvamataura sekuru zvakanaka asi ndinongoti ndizive munhu wacho akandiuraya chete. Ndiyo pandiri kusunungura pahama dzani. Kwai ndo pandiri kusunungura pahama dzako dzawauya nadzo pamatare. Ndinoda kuti mugare zvakadini. Tindoda kuti mugare zvakanaka. Hongo mhepo dzanga dziripo. Kwai hongo mhepo dzemusha menyu. Dzemusha menyu. Dzangachikonzeresa zvakaipa. Dzadzikonzeresa zvakaipa. Ndawereketa pavakuru venyu. Kwai dzandawereketa pana baba. Ngavatanhaurwe nhata. Ngavatanhaurwe nhata. Dzakasiyiwa. Dzakasiyiwa. Nabambo. Nababa vavo. Nyangwe wetsvimbo. Yawakasigwa uchigara parupasa. Yawakasigwa uchigara parupasa. Nezvayo. Ndomboronda nezvayo. Hapana chakaipa sekuzvirwa izvi. Asi imi wiriranai. Asi imi wiriranai. Varipo hapana mhaka. Akwira towirirana sekuru asi panhau yangu inhau yoda kuziva munhu akandiuraya. Umwe wacho naripi. Ai wana sekuru ndoda kuti imimi vanhu vaingofanira kutaura kuti ndinhingi ndobva ndamuziva ndobva ndaziva kuti ndinhingi naningi kana saka zvinhu zvandati uya navo pano ndati umwe wacho naripi. Kwai umwe asi baba ari kupi. Ai ndikuara ndikuziveni vamwe mama ndavangatoziva kuti ari kupi. Aripi naye mwere. Akabva achienda kwagweshe akazopfuurira. Ndinomuda pano pamhaka ipi. Kwai anodiwa pano pamhaka iyi. Warinzwa? Handide kubata pasina. Kwai ina ndati ndinomuda papi. Kwai ndomuda pano. Pamhaka ipi. Pamhaka iyi. Ndokuti yena ndingobate kasipo. Kwai ini pachangu handibata asi. Ukawanda shedza ndiwandoda kuona. Ukanzowanda shedza ndinoda muona. Ndowereketa nezvani. Ndotaura nezvake. Asi yezvino pamuri pano. Asi imi pachenyu makadai vauya mudare. Hapana nemusha. Hongo kufungirana. Panongori nekufungirana. Musha wangu wagara uri mamvura mabhongodzeke. Musha wenyu wagara ndo zvauri. Zvokufungirana. Hakuna nowirana nomumwe. Hongo uyu ndamubata shavi. Nyora shaviripi. Asi akatora ropa rako asi ndinomuchenesa. Aiti ndikubatsira. Akatora ropa asi ndokuchenesa. Unezwa? Zvamutaura ndikuzvinzwa sekuru asi ndikuda munhu akandiuraya chete. Warinzwa? Chiita kuti adini? Ngaite iyeye zveadini auye dare remhuri inochenesa muripo mese. Ezvo ndakuchenesai mese muripo kai. Anobatwa netsvimbo yasekuru pamujinga kuti vamuti simudza tsvimbo yangu. Ukada kuuraya izvozvi uyu dai ndamubata ari akaenda nedemo akafanana nemuroyi. Aitobuda makatochena ufu kuti aida kudini kuuraya. Saka mhuri yenyu yese ngaiuye ndione kuti zviri mumusha menyu kana zviri kure. Ndine mutombo wangu unonzi muronda tsimba. Muronda zvakaenda kanye. Wanzwisa mzukuru. Asi ndatanga ndapedza mumusha. Nawe iripo iwewe yauri kutaura naye una sekuru. Handiri kuti iwewe uda kuudzwa munhu wacho. Une zvawaudziwa zvakanangana naye. Newanditi. Ukanzi nasekuru tsvaga zvakadai nezvakadai nezvakadai kuti ndikubatsiridza nditi. Kuti zvibude pachena iwe tsvaga zvawatsananguka natateguru. Zviro zvako zvifamba zvakadii? Hazvo zviripa hisi kunokuti. Chirega kuramba une shungu.
pane hama dzako, garai zvakanaka, muvigane zvakanaka, pasave nedambudziko. Nekuti ndo hama dzani dzako nenzwa zvakanaka. Asi kuramba pahama, asi ndakaonekwa ndakafa katudhezi richatobva dabu. Saka tona ngo chokwadi chingopinda pachena ari nhingi gangotaurwa. Zvakamugwadza mwana. Negwaro to apa kungotenderedza matasi. Gwara ndakureketa ine kudai. Yewe sekureketa wakaita utizira sero. Apa ndichigara ndakadai. Apa ndobatanidza pamwete tapo. Apana nenzeve. Matambudzo aripo ndakuwereketerai. Uyu dambudziko rake, uyu dambudziko rake nevese. Asi vakachena vakadini, vakajeka varidzirei maoko nemhururu. Magogo ndo vandabata pane zvinorema, kwete kuti kutanga kuhwaneni chero kwese kwavaifamba. Nhasi uno vanotowereketa kuti ana teteguru aiwa nditureiwo mutoro. Izvi zvandiremera, ndoda kugara zvakadini zvakanaka. Magogo, matara agadzirisa, hazvina kumira zvakanaka. Kuti tigare chigadzisa matare, wona ava. Wakati rega ndibatsirewo kusukirawo ropa. Wakuti ndiye ane uraya. Akabata maropa, ropa racho rakaendepi. Iwo uchiti rega ndimboedzawo mwana wangu ndimusunungure. Nekuda kwenyora ziripi? Ziripo sekuru. Gadzisa matara ako mwanangu. Totenda sekuru. Ugogara zvakanaka nehama. Totenda sekuru. Hongu hama dzine gakava, asi toda kuti zvifambe zvakadini. Muite chinhu chimwe chete, muvigane, mukumbirane munyu mwanangu. Totenda sekuru. Inotenda kana wazvinzwisisa. Hamumuroveri maoko uyu. Zvikagadzisa matarani. Yo! Ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro penhau yataurika pano? Ini ndingotsinira kuti vana sekuru zvavari kutaura izvi kuti pane nyora dzawakatemwa mumusha maugere. Handina kutanga kuzvinzwa pano. Kana kumasowe ndakatombozvinzwa katatu kuti ugere zvako. Kasi kumusana kwako kune nyora dzinoda kubiswa. Tikaenda futi kunonzi kumanhizi uko. Zvikasvika futi zvikataurwa izvozvo kuti kumusana kwako kune nyora dzepajambwa. Unotendekerwa kwausina kuswera saka penyora idzodzo. Saka ndikuona kuti ava vari kutotaura chokwadi nekuti ndakambozvinzwa kuti ndinadzo kumusana. Hanzi dzinokuita sei? Hanzi idzodzo ukasvika pamunhu anisingagoni kushandira kana ari mupostori anogona kutokubatai kuti muri chii, muri muroi nokuti mune jambo. Saka ndaona kuti ichokwadi ichocho nokuti zviri kutoitika izvo ndakabatsira kuti ndiri kuwacha. Asi zvanzi izvo ndo zvamaikanganisa, nemi muri kuzvibvuma kuti ndo zvamaiita. Zvekuita sei? Ichaita kuti muvhuzorwa ubvu chii? Chizvozvo zvenyora idzodzo dzandaigara ndichibata idzodzo dziri kumusana kwangu. Saka imi muri kunzi hamuroyi asi inyora. Zinyora idzodzo kureva kuti ndikufanira kuti ndinoroya kasekuru kana zichinzi dzakashata. Saizvozvo kana zvisvika pachikamu chokuti unenge uita chakanaka asi onzi zvakaipa. Kureva kuti unongobuda ndinonge kuti ndedzeuroyi. Asi maisamborotawo here kana kudii zvokuti maitadza kunzwisa kuti chii chiri kuitika pandiri? Ipapa ndiri kunyepa sekuru. Ipapa handisati ndasangana naso asi izvozvo zvokuti nyora dziriko ishuwa zviri kutaurwa. Kana pandakapinda mumatara nhasi ndeke chipiri. Kana pandakapinda vakati nyora dzawakatemwa dzisina kusukwa idzodzo dzakashata. Nguro kuti chii chakanyatsoitika kwamuri? Chakaitika ndechekuti ndofunga I think maybe dzagona kunge dziri kuma 12 kana ma 2 ipapa handinyasoziva. Saka ndakasvika ndikatemwa asi ndina tsano then ine ndaipabva ipapa ndange ndakutozoziva zvakamira sei. Makatemwa muri pai? Ndiri mumba. Mumba menyu? Ndiri mumba mandovati. Makatemwa pai? Ndatemwa apa. Nepapa. Nedemo? Nedemo Mukazoponera kuchipatara? Ndazoponera kuseni Michaels. Asi ngoro ndengoro yangu nemadhongo angu asi ngoro yakaonekwa yakatoponjeswa futi ambva yatozokutorwa pa next door pamakamba ere. Saka vanhu ndokazondibatsira kuzoenda iko kundizoenda manyewe manesi ambva vati munhu panapa hapono. Amba dairiswa kuSt Michaels. kuSt Michaels ndisvika kuSt Michaels ndofunga ndaita 2 days ndakafa richitamba namuka. Alright, maita basa. Asi ndiri kunzwa muchine shungu stereki.
munhu uyu mukaudzwa nasekuru mafunga kuzoita sei? Chananga ripo ndechekuti vana sekuru vangotaura kuti munhu ndinhingi, ndaziva vanhu vacho ndiani, vangotaurirwa zvavari kuti ndini. Imi mukangoziva zvopera? Hatotaurirana kuti tozongotaurirana ubva ipapo zvakamira sei. Chokwadi ichochi? Munomuregerera? Teta kuona kuti zvinenge zvakamira sei. Bhozi ndakada 2 days ndakafa richatamba namo. Pandasingatomuvhungidza ndomuka ndofunga manesi achona kwa St. Michael's kwachona vaitongoti wakati kana 3 days I think maybe vanga utoronga zvokuda kundisa kuchimocha. All right, maita basa ngo. Vazukuru ndinoda vanoimba vamwene vanenge vachibhuya zvavo vasingaimbe zvida mushauti uchanese simba rehove riri mumvura zvino mvura ikashayikwa hove ngaite simba. Tinoda kuti toimba zvakasimba basa redu richifamba zvakadini. Munowana vazukuru ava vari apa.
Nyango ndorwani. Chaiwo. Ndautsvaga ndikaushaya. Vatambudzwa. Vanoedzawo kufambapo nepapa kuti kuda pamwe tingararame. Asi zvinenge zvichiramba. Madzudzo urwere. Vakachena vakajeka. Mwenda zvenyu vanangu. Vazukuru ndinohwereketa. Andidana. Ndinoda kutekara mumisha. Akabatikwa gona. Munoda kuti rirambe riripo. Kuchenesa ndikuhwereketa. Kwandiri kuita. Kuchenesa. Kuti abatwa nechakaipa chacho tomboonawo nemeso. Kuti kochii changa chinetsa mumusha umu. Handiro. Gwara randinohwereketa mukaona mune gwara rekunzi pane gona. Zvocheneswa. Zvakanaka. Pane zvingacheneseki. Kwai mutemo wengozi kuripa. Handiro. Kana iri ngozi ndokudza kuti dai watsvaga verudzi kwacho. Vanoripa papi. Nokuti yengozi handigone. Munenzwa? Ndinagona rimwe chatara ndisingagone. Igona rinonzi ngozi. Ndirasisi ngozi. Kana iri ngozi inoenda kwawakaiparira. Waenda kwawakaiparira wosvika. Kana ukada kuti ndiite munyai wako. Ndinoita munyai wako. Ndotegara ndosvika chero pane mukaranga uyu. Ndotaiwa nyogaurai zvirume. Vana venyu vauya kuzochema. Vataiwa tisi takata makai. Aiwa takaparadza nekusaziva. Kwanga kuri kugumbuka. Tauya kuzoti tiripe. Iwo uchitema mutemo yani. Yawe mumushamani. Zotinwa zoenda papi? Ipapo. Mugara zvakadini? Zvinokati une ngozi. Utaiwa ndeyangu muhapwa. Zvinokunetsa. Unozoshaya kuti komhuri yangu yakupera nei. Asi izvi zvemakona izvi. Abati gwagona. Ngaribiswe. Abati gwagona ngaridini? Handi chitenderano chamakatenderana. Handimi makashedza matare. Mukati tinoda kumadini. Kuzviona. Tinoda tigare zvakadini? Tinoda kuti musare makagara zvakadini? Vanogona kuyanana, vanoyanana papi? Asi vagara vachivengana. Nokuti musha nemusha wakasiyana mararamiro awo. Ukaona machenurwa pano, mukaramba muchivengana, kuda pamwe pamune umwe musha, panodyiwa zvakanaka. Umwe asingadyiwa zvakanaka kwakuvengana, kurarama kwekudya kwani. Ameno chicha munenge moda kuzosunungugwa nani? Nachozvi. Mukava masunungugwa kuti awa pakajeka apa pakavamba pakadai. Sedare randambotekaira remuchinda uyu mumusha make. Ngavayanane vazukuru ivavo. Hongo pangave nekufungirana nemukurarama. Asi ngavadini? Ngavayanane. Hongo chiro chichiitika kufunga kwenyu kwakanaka. Nemhaka kuti ndingana vaya vaivengana. Ina nditsvaga izvozvo hamundizive. Ini ndinotsvaga pane mhaka. Handide kudiwa. Nyange mupwere yanga achifungidzigwa. Dai anga iriye ndaimubata. Ndaibva chii? Handimuzive. Nyange neumwe yangu haimuzive. Ndaimubata. Kana ndamuchenura naye. Tetsvaga pane mhaka. Ndinotenda. Mbira ngadzirire, ngoma ngadzirire, simba rehove riri mumvura. Pamsoroyi. Muchikamu chanhasi tombogumira pano. Muchikamu chinoteera takukuunziraika vanasekuru vachipinda mumisha vachibata zvakasiyana-siyana. Tione kuti zvinenge zvichifambiswa sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.